hazvisi zvakamutadzisa kuenda kuIndia. Chakamutadzisa condition yanga ari. Kuti pakakwana mari iye akatosvika pastage vasingaiti. Ndiri brother Ruth. Ndoitwa tofara Hwara. Anonzi Ruth Hwara. She's my sister. Tirikuona isusu kuti Ruth yakava hama yevanhu vazhinji. Vamwe vangasunungurwa vakasangana naye asi nekuda kwehurwere hwaRuth nyika yese yakabatana ichiedza kuisa ruoko paurwere rwake. Mungatitsananguriro here imimi makuriro akaita Ruth kuzosvika asvike paurwere wazomutora nhasi? Vakangokurawo ari mwana. Sekura unongoita vana vese. Ari mwana wanga ari very intelligent. Wakaendawo kuchikoro, wakadzidzawo kuno kumushuwa, wakazoendawo kutaundi. Akakura achigara na mbuya ake ndo akamuchengeta. Nemhaka yekuti ari muchechi. I think ari kuma 2 years ndo pakashayika baba. Vashayika kwakungobva angouya mubva achengetwa nambuya. Akazongouyawo kutaundi. Achizoendawo kuyunivhesiti akangopedzawo after think graduation. I remember kuti akagraduata was it in November. Then it was in December I think tiri kumusha achitotaurwa hake matambudziko ake kuti ndinee ndaita problem yeBP. Saka tinofungidzira kuti urwere hwake hwokolapsa makidneys hwakonzerwa nehigh blood pressure. Saka ndo urwere hwaazongoramba ainahwo. Taingofungawo kuti achakwanisawo kuitawo zvemadhayarisis urapa upona. But urwere hwake hwakwira-kwira. Pakazorekomendwa nemadoctors kuti no, Ruth akufanirwa kuchidai zvaibvira aikwanisa kuitwa transplant, kidney transplant. Pasi familywo takastragilawo kuti tireze mari iyoyo. Butwo nyika yese yakazopindira yakaisa ruoko. Afterwo mafriends ake aharana chainonzi GoFundMe. A lot of money was raised kuti akwanise kurapwa but hazvina kuzobudirira kuti akwanise kurapwa because madoctor time yakakwana mari yekuti aende unorapwa. Madoctor akazongorekomenda kuti condition yanga ari yanga isaite kuti akwanise kuenda kuIndia. Saka takangomirirawo tichifunga kuti pamwe achapora zvekuti azokwanisa kutravel. Tinoziva isusu kuti mitezo. But unfortunately zvazongosvika pane zvakadaiwo kusvika ashayikwa avigwa today. Tinoziva kuti mitezo yekuti vanhu vadonete inokwanisa kunge ichishayika. Ruth akanga awana here dona. Pane munhu here akanga ari redi kuti adonete kidney kuna Ruth paakanga achinzi ari kuenda kuIndia kunopiwa kidney. My last discussion na Ruth inini maerano ne donation ye kidney. Mama wake vanoenda vakamubereka vanga vari available vachiti vanokwanisa vaiofa kidney yavo kuti iswe pamwana. Tine imwe sister yedu futi inonzi Hwara akanga aofa zvakare kuti anokwanisa kudonata kidney. Saka ndo chete dzandinoziva, handizoziva hangu kuti papa nedzimwe here. Zvichireva kuti kidney yekuti ipiwe Ruth pane 2 dzakanga dzitoripo dziri redi kuti apiwe. Asi chazokonzesa kuti atadze kupiwa utano hwake. Chakanyanyoitika pana Ruth ndechekuti time yakakwanisa kuti nyika yese yatibetsera kureiza mari yekuti aende kuIndia. Health yake yanga yadhitoreta zvisingaiti zvokuti anga asakwanise kutravel. Tiri kunzwa hedu zviri kutaurwa nemusocial media zvakawanda zvatisingawirirani nazvo. Handitika? Zvatisingawirirani nazvo but hapana, hatina mubvira tapuhwa mukana wekukomenda zvedu. Ende ndine urombo kuti ndakaona pasocial media imi majournalist muchitambudza mai vacho. Mai vacho I think she was going through a lot. Mwana ari kurwara ari muchipatara vachibuda mira ipapo. Sei mari yakafamba sei a lot of things. Handiti? Handifunga kuti zvazviri proper izvozvo. Handiti hapana isusu zvese zvekunzi inini personally handina zvandinoziva zvokunzi vakadyiwa mari yekuti Ruth aende. Chinhu chakatadzisa kuenda kwaRuth iHealth yake. Condition yake yanga isaiti.
ndozvandinoziya izvi zvokuti akatadza kuenda nokuti mari yanga yajiwa tirikutongozvionawo musocial media zvakare isusu sefamily handitika ana mai varuth ana sekuru tatingakondirore isusu vanhu vangu vachirana gofundme handiti saka zvokuti kana vanhu vangu vachirana izvozvo vane mari tiri kunzwa dzimwe mari dzisingaiti ma100,000 machiti handizivi kuti akabuda here kana akabuda vasinokuaunza its unfortunate hatizvisiye zvese izvo kungozviverengo pamedia ndozvaazviripo ndozvaazviripo handii saka kana zviri zveshuwawo zvekuti pasi rese rakareza mari dzakawanda kudaro takuda kutodzokera kune vanhu vacho vanga vachirana zvinana gofundme zvacho handitika ndovotaura kuti mari yacho yakaenda kupi bcause taona kuti famiry yedu yatanishwa stereke chinzi takadya mari tisingadi kuti Ruth arapwa hapana anga asingadi kuti Ruth arapwa munhu wese anga aida kuti dai Ruth arapwa apora handitika iyewo chachiri chishuwo chake chokuti dai arapwa aita apora but well ndozvazvazongopera zvaita izvi saka vanhu ivavo vanga vachirana magofundme acho vachitrai kureiza mari tinovatenda zvikuru nemari yavo areiza mari yanga yapo yekuti aende but mamwe mafiga manje aa kutaurwa yemumedia maybe achiri kunzo kwatiziva zvakafamba sei ifu there is need for investigations rambai muchiita mainvestigations acho mutudzo chii chakaitika but as far as we are concerned zvinhu zvese zvakapuhwa paeruth naeruth mari dzacho dzaadziri ngopo hazvisi zvakamutadzisa kuenda kuIndia chakamutadzisa condition yanga ari because pakakwana mari iye anga atosvika pastage vasingaiti ane madokta anga achimurapa Ruth yekuti kana maikwanisa munhu unoaonawo munzwisisa kuti sei asina kuenda tinoona isusu kuti kana mwana achienda kuchikoro munhu wese anenge aine zvinhu zvaari kuti inini ndoda kuzodai so kana ndakura asi naRuth tikoo kuti achingobva kupedza chikoro urwere hwakabva wamubata chii chamunoda kutaura muri hanzvadzi yaRuth chamunoda kutaura pamusoro pezvakaitika kuna Ruth kuti haana kana kuwana mukana wekushandisa dzidzo yake inini ndinobhirivha muna mwari handiti mwana anogona kufa achibva mukuzvarwa mwana ofo pamwagrade 7 mwana ofo apedza form 4 tinotenda mwari kuti Ruth akakwanisa kukura kutosvika kuuniversity but unfortunately akafa akarwara achangopedzawo graduate amba atadzawo kushandisa zvidzidzo zvake saka hatingatongire mwari tinongofunga kuti nguva yamwari neyangokwana kune vanochemberawo kuchena musoro kune vanochembera kusvika 100 years kune vanofa achibva mukuzvarwa kune vanofa vachiri vana vadiki saka hapana chatingataura inguva yamwari mataura imimi pamamuchitaura mataura nyaya yevanhu vakabatsira chii chamuda kutaura kumari yezimbabwe tinoona kuti dzimwe nguva kana paita dambudziko vanhu vanoita chirwirambe kuda kubatsira mashoko amunga ade kutaura kune vanhu vaiisa rookupa vanhu vese vakaisa rooko paurwere hwaRuth ndinovatenda zvikuru isusu semhuri takatoshamiswa kuti vanhu vane mwoyo wakanaka kudaro and dai varega kuitira Ruth chete ngavarambe vachingoitirawo vanhu vese vanotambudzika vachishaya mari dzekunorapwa saka ndinotendawo neeffort yese yanga akaiswa nevanhu vese vanga vakaisa mari dzavo ipapo unfortunately guys mwana atadza kusvika pataa tichida tese saka ndoramba ndichitenda zvikuru nezvamakaita ndotenda pasi rino rese wese akadhoneta sendi rake thank you so much mwari akukomborereimataura kuti mafigures amaiona pasocial media ari yebit world imi mungatipo here maybe an estimate yei yakasvika kumhuri zvakaitika ka hatina inini personally ndinogara kure saka ndaasiri indirect conduct nani nevanhu vanga vachiita zvinhu izvi saka ndaasinganyanya kufollow hangu kuti mafiga but I know kuti around 30,000 mari iyoyo yakasvika
vaita izvozve GoFundMe yesvikira kuna ani mari yacho inandi vasiyei chandinongoziva ndechekuti vango receive mari vaipoto vachipa mai na Ruth wacho right e mari e zvitare family ndoro kushatiswa zvakanyanya because vanhu vari pa social media vazhinji vacho vari kuzviclear obva vatoti nini nini maona mai vachibvumburudzwa nini zvakatirwadza chaizvo dziverevera mfesha maita izvo sema munawo matanhu era muda kutora kuti zvitare nyore chenetswe like mapurisa kana chi because ma fans anakaenda pa public and mona kunosara kuzvinzi ah show andaona mautara vanhu vemhuri yekwa Ruth vakazoshandisa mari show achichi hamunori matanhu amungadi kuita kuti zvitare nyore chene andifunga kuti pane matanhu atingatore isusu kuti zvitare chene because kwatiri tata kuona kuti hazvisi necessary kuti tiswere tichiresponda kune zvinhu zvepa social media because social media zvafanana kuti izvozvo tiri kutaura so hatisi kuziva zvamurume unonyora mugona kuti unotanga kuti ndaataka chiinterpreta zvandataura in your own way handitika saka there is nothing we can do kukondora social media handiti ingotaurai zvamunoda but I think iwo zvamaita izvo zvakanaka kana mai Ruth vazorora handitika maikwanisa kuzovaapproacha zvakanako handiti vanyararo vazororo nenhamo yemwana munzwisisawo kuti zvaifamba sei pane kuvabvumburudza bvumburudza kumaamuchiita kwavo zvazvisiri right Ruth anga achirwara ari muchipatara vari kubuda muchipatara vaona mwana kondisheni yake haisi kuita makamira padoo muchivatambudza handifunga kuti zvazviri right izvozvo harassment isingaiti tinorombo isingaiti sefamily tinoziva kuti kuna vanhu vanotaura hapana here mamwe mashoko amunogona kutaura pamusoro penyaya dzekuti unogona pakaitika chivanhu nekuti vanhu vari kuti hazvinotsanangurika sei kuti munhu achangopedza chikoro otadza kuzoshandisa dzidzo iyo yaanga atatarisira kuti achazoraramisa kana muri naye tiri vanhu vatema handiti tinotaura zvatinoda but inini hangu personally ndiri munhu anonzwisisa kuti vanhu vanorwara kana varwara kunguvanozvi vamwe vachirapika vamwe vachipora handiti ndofunga tine zvirwere zvakawanda zvinoitika zvirimo muno muzimbabwe even paifa vanhu necovid handiti tichiziva kuti tine covid vanhu vaingoti aroiwadi saka inini hangu handibhirivhe mune zvekuroya zvese izvozvo ndokubhirivha kuti mwana akarwara apedzawo univesiti obva zvangorambawo kuti apore ndizvozvo chete hazvechivanhu izvi kana kuti zvechikaranga kana zveuroyi ha zvimwewo izvo wese tisina purufu yacho yekuti akaroyiwa kana kuti hatina zvatinoziva pazvinhu zvese chatinongoziva ndechekuti madokta akati mwana uri kurwara so chete chete tinotenda nenguva yamatipu yekuti tinge tinokurukura nemi thank you so much maita zvinhu muripote zvakanaka wedu.